Hi guys, welcome to Faz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare vachinyomba Holy Ten mushure mekunge Holy Ten akati dreadlock raWinky rakareba kunge nyoka. Saka inzwai kuti vati chii, vanyora paFacebook vakati imagine murikuita collaboration nemunhu ari kutomeasure dreadlock rako kuti azorifananidza nenyoka irimumusoro make. Zvakaoma. Mumwe munhu akati mutsindo webete, munongoziva vazukuru vambuya nehanda kana vakutaura. Mumwe munhu akati ari kukwata kurohwa neboys rezano mufesi uyo, that's why ari kuzvidefenda, plus remember ama 2k. Mumwe munhu akati ama 2k kudi kwacho kohemen tozoti kudii nezvake nekuti naye akaita collab naWinky D. Mumwe munhu akati imagine ndadeedzwa nababa Harare kuti mfana buda pavidhio rangu mangwana munzwa ndakuti masuru 1 yababa Harare inorema 2.5 kg. Mumwe munhu akati 302 anyone anopenga. Mumwe munhu akati kungoti pane vanhu vekuchechi but Holy Ten ndine mashoko 2 3 ake. Mumwe munhu akati regai vanhu muzoramba kuti kuita collab patenge tichiti how far mudhara. Vanhu vanofanira kuramba maartist mahombe because vafana vadiki vanoita zvisina kunaka. Mumwe munhu akati kutoverenga dreadlock riri mumusoro naisho achitadza kuconcentrate kumariliki. Mumwe munhu akati let's try to focus when we meet our icons. Kuvigilance kune mafans chete, maninja ari akaimba no reverse. Mujaya akanakwa nedread and lost focus lyrically zvekuti aigona kutotukiswa president akatuka. Akureva nyoka anaconda noti tsukuviri. Mumwe munhu akati marasta makutotyaka kuita makolabo, munooneswa nyoka mumusoro magafa muchifunga kuti ndiyo iyo isiriyo. Mumwe munhu akati gafa igafa boys, mufana anoda kurohwa zvisingaite, uyo anodenda zvina nebasa rose. Mumwe munhu akati madii kungomuti holy monde mosiyawo kumuti gamu zvisina nebasa rose. Mumwe munhu akati mutsvene gumi mugwere uyo. Mumwe munhu akati kusvika pakushaya time yekutsvaga meaning yemariliki ari busy nebvudzi yake mufana uyu. Mumwe munhu akati apa gafa vanenge varizii semunhu mukuru zvavo. Mumwe munhu akati zvinowanikwa baba Harare tinavo vanhu vakadaro but some people are just evidence that human beings can survive without brain. Mumwe munhu akati ndingatohwa zvangu mudumbu pane kuteerera music yaHoly Ten. Mumwe munhu akauya akati kaisateerera mariliki kachiona dread rarasta kikiki, I'm sure anoziva kuti mangani ndonakirwa naWinky D kupanika chete. Mumwe munhu akauya akati ari baby that time anenge atotota. Mumwe munhu akati hanti kakaromba here kakungoona nyoka pese nepese kablack mamba kemunhu Holy Ten. Mumwe munhu akati imagine mufana uyo ndosaka hangu ndisingateereri music yake, ndakangoona kuti zidufu remunhu. So njo nyaya iripo guys. Baba Harare vaipindira nyaya yacho vachimira naWinky D vachidedzera kuti iwo mufana iwo wakufarisa. Hazvisi zvinotaurwa. Saka I don't know guys kuti munoti kudi, ndiani ari wrong because anzani Holy Ten I think ndiari wrong because each and every time kana achinyomwa Winky D mangwana nomuka achisangoma tizi kuti kwaari publicity stance here kana kuti kudi. Asi tongokutendai guys nesupporting. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.